mastreets esocial media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri neukasika imozoti zviri kuitika mumativi mana umu, especially kuma-celebrities enyu handiti. Asi chekutanga nsanda usati wasubscribe pathis channel handiti, just press that subscribe button wotena on your notification bell. Izvi zvese zvinoitwa pachena mahara handiti. Zvakanakirei kuti pese patinokanda nyaya dzichipisa dzichiri kuviravira seino, you will be notified. Ndito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seinti. The only Zimbabwean uncle vari pano handiti. So nyaya ndauya nayo inyaya yechikomana icho chinonzi Traimo Bande. Traimo Bande ndofunga munomuziva vazhinji nekuimba. Vamwe paakatanga zvekuimba vamwe vaiti anokopa baba charamba handiti. Zvokuti paakabuditsa album rake rekutanga vanhu vazhinji vatombofunga kuti baba charamba vabuditsa. Ndiye wandiri kutaura nezvake nhasi. So uyu muimbi wemumhanzi wechitendero anonzi Traimo Bande ari kunzi iye, according to H Metro handiti, yabva yanyora zvakanaka ikabva yati gospel musician Traimo Bande up for car theft handiti. Hanzi gospel musician Traimo Bande has appeared at the Harare Magistrate Court facing car theft charges handiti. Hanzi he was remanded out of custody to March 7 according to H Metro. So ndonyaya iri kutenderera mastreets esocial media kuti mukomana uyu anonzi Traimo Bande uyu anoimba mimhanzi yegospel ari kunzi iye ameno nyaya dzemotikari kana dzekubiwa kwemotikari dzaanenge ari kupomerwa handiti. Nyaya dzecar theft kana kuti kubiwa kwemotikari dzaari kupomerwa idzo dzaari kunzi atopinda nadzo mumatare edzimhosva, uyezve musi wa7 March ari kunzi achapinda zvakare. Pari zvino ari kunzi ari out of custody. So ameno vazukuru munozviona sei, uye nyaya iyi kuti mukomana zveshuwa here angadaro achiziva kana kuti ruoko rwake rwakasvikawo pamotikari iyi kana kuti dzongori nyaya dzekupomerwa handiti. Haugone kunzi une mhosva kusvika vatongi vadaro handiti. Tivimba kuti aiwa semukomana anga achimba nziyo dzakanaka, nziyo dzechitendero, aiwa inyaya dzekupomerwa. Ndiri kuti ndinovimba, handisi kuti ndatotonga kana handizwe ndaiona mu-H Metro handiti. But semukomana anga achimba nziyo dzinoshandira upenyu hwevanhu, tiri kumushuvira. Batisai mazwi, tiri kushuvira kuti nyaya iyi inge iri yekupomerwa handiti. But kana kuri kunzi akazviita zvechokwadi, the law must take its course. Ameno, ndo nyaya yandati ndoyozokuzivisai zviri kuitika mumastreets esocial media kuitira kuti musanyanyosara handiti. Ndo zviri kuitika. Ameno, apa munoti kudiwa wazukuru. Kanyu haircut ka 20 year we are 2020 chako 2 year uno yeah. So from Uncle saying the only Zimbabwean uncle ndokanda ndoyozokuzivisai vazukuru zviri kuitika mumastreets. Chichi much love.